Kasi vai zvakare vana vaMwari mufaro wangu kuchingamidza kuchirongwa chedu konai pastor. Pachirongwa chino vatanga kuti bata nhasi tiri kuedza kubatsirana kupindura mibvunzo yatogona kunge tinayo inopindurukawo neumbowo hunowanikwa mukati mebhaibheri. Saka makasununguka nemiwo kutumira mibvunzo yenyu kana muri kuteerera paWhatsApp 0772918335 kana muri kuona paFacebook, just throw your question pama-comment section ipapo, even paYouTube. Tinobatsirana. Mubvunzo watida kutarisa nhasi uri kuti iwo kunai pastor, vakaparadzwa nemurove vachaparadzwa nemoto here? Kureva kuti kana vanhu vakatomboparadzwa vakaurayiwa nemvura, Mwari achavamutsa wavaparadza futi nemoto here? Ndo mubvunzo wabvunzwa panapa. Tichatanga kuverenga kuna 2 Peter chapter 3 verse 5, 6 and 7. Pane pfungwa indiri kuda ipapo, then tozoverenga mavhesi anonyatsopindura directly kuti vanhu vava vachaitwa sei. 2 Peter 3 verse 5, 6 and 7. For this they willingly are ignorant of, that by the word of God the heavens were of old, and the earth standing out of the water and in the water, whereby the world that then was, being overflowed with water, perished. But the heavens and the earth which are now, by the same word, are kept in store, reserved unto fire, against the day of judgment and perdition of ungodly men. Ndo pane zvinhu tu zvandira kuti tibatisise. Patanga kutsanangurwa the old heaven and earth, and the heaven and earth that is now there, then pazotaurwawo zvakare ungodly men. Saka panzi ipo chakaparadzwa nemvura kare was the heavens and the earth that were there, that were of old. Okay, the heavens that were of old, and then the world that was then, which was overflowed with water and perished. But the heavens and the earth which are now are reserved for fire, together with ungodly men. Saka chiri kunzi heavens, chiri kunzi earth of old and now, achisikuincluda vanhu. It's referring to the physical world, not people. Sometimes the Bible uses the word rekuti you are in the world, richireva vanhu, do not love the world. But here it's referring specifically to the physical world, because verse 7 iri kupedza ichiti the heavens and the earth which are now have been reserved for fire against the day of judgment and perdition of ungodly men. So the fact that zvaiswa zviri paviri zviri two, heaven and earth and ungodly men, kureva kuti heaven and earth mavhesi aya haisi kutaura vanhu, iri kutaura the physical world. Yekutanga yakaparadzwa nemvura, yakazovapo after yemvura, anzi yakachengeterwa moto pamwe chete nevanhu vese vakaipa vasingadi Mwari. Saka ndatsanangura mavhesi yakuti tigare taburitsa pfungwa yekuti chiri kunzi chakatoparara, chikatoparara zvachose is the physical world of old during the time of Noah, upon which pakauya the one that is now, yachengeterwa zvakare moto pamwe chete nevese vasingadi Mwari. Saka nyika yekudhara, the physical world, yakatoparadzwa ikapfuura, iripo iko zvino yakachengeterwa moto kusanganisira nevanhu vose vasingadi Mwari. Saka tauda kuona kuti vanhu vose vasingadi Mwari vanosanganisirawo here nenguva yani, nenguva yaNoah. Zvakazarwa 22 verse ya 12 inotipa a very strong clue towards that. Verse ya 12 inoti, behold, I am coming quickly, my reward is with me, to give every man according as his works shall be. Jesu Kristu paari kuuya ari kuti ndichauya kuzopa mumwe nomumwe sekubata kwaakaita. Saka pachaparadzwa vanhu vose vari kunzi vakaipa, vari kuchengeterwa moto, vachaparadzwa zvinoenderana nekutadza kwavakaita. Vanhu havasi kuzopiwa mugove wakafanana. Panguva yaNoah vese vangoparadzwa nemvura ka1, but they were not punished according to their works. Kuparadzwa chaiko chaiko kokunzi vanhu chivi chakuparadzwa zvachose, everyone is going to be punished according to his works. Satani nekufura kwakaitawo kutanga kungirozi kusvika vanhu pamakore ese all these thousands of years, haasi kuzoparadzwa zvakafanana nemwana akatadza for 15 years, umwe nemumwe sekubata kwaakaita. Saka venguva yaNoah, even venguva yaLot, venguva yaSodom, they were just destroyed, but they were not punished according to how they had sinned. Saka izvozvo zvinotipa clue yekuti munhu umwe noumwe kunyange nevakafa vachamutswa kuti vawane mugove unoenderana nekutadza kwavakaita, according to how they have sinned. Saka pamunoerenga Jude verse ya 14 inoti iyo, and Enoch also, the seventh from Adam, prophesied
of these things, saying, Behold, the Lord cometh with 10,000s of his saints to execute judgment upon all, and to convince all that are ungodly among them of all their ungodly deeds, which they have ungodly committed, and of all their hard speeches which ungodly sinners have spoken against him. Enoch atori mupenyu akaratidzwa Jesu achidzokazve kuzo execute a judgment and to give to every man according to their deeds. Enoch was not talking about the destruction by flood. Aitaura kuparadzwa kwekupedzisira kwandakuda kuzoverenga vhesi racho. Akatozviratidza. Saka paaitoparidzira vanhu venguva yake aitovaudza kuti ndaratidzwa mumwe nomwe achizoparadzwa zvinoenderana nekutadza kwawakaita. So Enoch was not talking about the flooding. He was talking about the coming of Christ. Okay? Because by flood, Jesus haana kuuya. But Enoch, the seventh from Adam, prophesied of these things, saying, Behold, I saw the Lord coming with tens of thousands of angels. So Enoch was speaking of the future destruction. Achiparidzira vanhu venguva yaNoah. Saka vakaparadzwa havo nenguva nemvura, yes, but Enoch anga avaudza kuti muchaparadzwa nemoto mumwe nomumwe according to your works. Saka zviri pachena kuti Enoch chaiye akatoparidzira kuparadzwa kuchauya kuchiri mberi, even vanhu venguva yake vakazoparadzwa nemurove. Matthew 11 verse 21 neverse 24 ndo ichava vhesi yedu yekupedzisira. Matthew 11 verse ya 21. Matthew 11 verse 21 inoti, Woe unto you Chorazin, woe unto you Bethsaida, for if the mighty works which were done in you had been done in Tyre and Sidon, they would have repented long ago in sackcloth and ashes. Verse 24. But I say to you that it shall be more tolerable for the land of Sodom in the day of judgment than for you. So even vanhu venguva yaLoti vakaparadzwa nemoto vari kutonzi panguva yerutongo it will be more tolerable for them than for Chorazin and Bethsaida. Kureva kuti even venguva yaLoti vachamutswazve kuti vaparadzwezve. NdiJesu ari kutotaura uyu. And ari kutaura years after Sodom and Gomorrah had been destroyed, but he's saying in the day of judgment it will be more tolerable for Sodom than for you Chorazin and Bethsaida. Saka zviri pachena kuti yes, ava vakaparadzwa, but that's not the final destruction. Vachamutswa kuti vaparadzwezve umwe nemumwe sekubata kwaakaita, both venguva yaNoah and also venguva yaLoti veSodom and Gomorrah. Ndodaira kuti abatsirikana Mwari atikomborere. Amen.